kukurangamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Muchadura chitsauko 3 musoro wenyaya rukarwa rwaChipo. Chipo amai vaMuchadura afa. Vamashiri vakamhanya kundoridza mhere kuvabereki vake. Vamarwira baba vake vakasvikomuwana achiri mumba. Havana kufadzwa norufu rwomwana wavo rusina kumbopiwa tsananguro yakatsarukana. Dzokewo kuno vamashiriwo vakanga vasina chokuvatsanangurira. Rufu rwomuroora wavo rwakanga rwavatyora wona. Shamwari yangu, Chipo wako apurura. Aenda asiiswa pwere dzisina murezvi nomuyarutsi. Varunesu vakandogamuchira vaMandisema, amai vaChipo vachichema. Nyika yakuseka shamwari wangu. Chakauya chiri chivhiriri-vhiriri. Mwana akapfumbirwa muromo. Hapachina chako pamusha pano. Nhasi vakukodzvera waro. Dzimba dzakatotsvairwa nokudzurwa, naizvozvo hapachina mazvirevero. Vakaderedza izwi pasi ndokubva vavabata mapendekete vachichema. Mwana akaitwa kafira mberi. Inzvimbidzirwa kani shamwari yangu. Mwana akatumburwa ura vachiti tigodya nenhete zvino zvikakona. Vaita zvavo namavanozivirira namo. Ndiye anga achisarirepi. Mandirunga hapana chandakamutadzira. VaMandisema vakachema mwana wavo vachigamuchirwa navarunesu. Inga waitwa zvisina marere. Vakurova panyama nhete shamwari wangu. Chipo wako akatekeshurwa nezibhinya rerume. Zvakatoitwa pachivande here? Kwete, zvakaitwa nyika yose ichiona. Ipo pachivanze pano ndipo paakazvamburirwa. Dai pasina ini ndakauya ndichiita zvokumbururuka kwazvo, angadai asakazosimuka. Akatozomurega ndaita rutsimba naye kwazvo. Ndini ndakatoitawo kutakanura kwazvo. Mwana achingorakashwa. Kukabvurwa nezvibhakera. Mwana wako aitaura nomunhu. Aipfuudzana nomunhu akasamukwazisa. Kushanda kwaivapo. Rudo rwaivapo. Nhasi vana vake vanochengetwa nani. Varunesu vakanga vokuchidzira moto pane mumwe uri kunganduka kubvira. Mwana anga atambura, saka chimuregai achizorora zvake. Rupenyu rudzii munhu kugara akamira namadziro. Aipona nepi mwana akangobatiranwa mashiripiti. Aifaranuka kupi murume akanga oti gumbo mumba gumbo panze. Ngaachizorora zvake. Ruzhinji rwakauya ruchichema, ruchipurura mazwi avarunesu. Vamarwira paakangonzwa mazwi aya, vakabva vaomesa moyo ndokubva varamba kupinda mumba makanga makaranzirwa mwana wavo. Mhuri yose yose yakabva yataranuka kurutivi kure kwazvo. Varunesu vakanga voti vakanoti chobvu pano, vobva vanoti kwarabvu pamwe. Vakadzokazve kuna vaMandisema, voenda kundovanyaradza. Vakauya ndokusvikoti gwadagwa pasi, vachipunyaidza kumeso. Takambotenda tichiti munhu zvaakazoyamurwa apiwa chimunhu, ambozorodzwa tisingazive kuti kunyemudzwa kwatiri kuitwa. Machuma namachena atakambopururudzira achafuma ava misodzi. Riva rakadigudzwa takayeverwa. Tongoona rusvava rwavasiyirwa. Vakambodzimurwa navanhu vakauya vachibata maoko. Vakazorusimudzira vanhu vagara pasi. Rava ramangwana mwana akaswera operezeka. Ongotanhauka. Ndokuswera ongodzunga pamasikati. Ndokubva ambonzi tiba. Tikaona zheu. Aiwa, ndiye tangaya. Munhu ongorota. Ongotazuka. Ndokuzonzwa kuchema. Amai wangu, ndidaidzire amai vangu.
Mwana akashaya akamunzwa. Takata mheno zvavo vano munhu wavo. Akaswera angova majenyengu mumusha wamashiri. Tezvara nomukuwasha vakapana makotsi. Marwira akaramba kutema rukarwa rwomwana wake asina kupiwa chikonzero. Chipa akarara ndokuswera ari mumba vachingokondana. Akazoti ava manheru ezuva rechitatu patopunzwa danga. Vamarwira ndokubva vazonyevenuka. Mandirunga, tarisa uone zvaita mombe yako. Kusisa kwayaita. Minyatso yava kuparuka mwanawe Mandirunga. Vamandisema vakapinda vachichema mumba makanga muine mwana wavo. Wakaregererei kumupa gupuro ndaitambira. Zvamakaona kuti mapindirwa nebenzi makaregererei kurisungira pamuti. Ini muridzi waro ndaigouya ndichirisunungura ndoga. Mandirunga, hausiwo waifanira kundibata nemutoo wakadai. Ndakatadza here kukuberekera mukadzi. Nhasi wava kunditsindika uchindigochera matsatsa omwana wangu. Ndokupa mwana nhasi, wondidzika dimuro ndiri paduri. Mandirunga, wada kunzwa zvakaita mukanwa mangu. Ndizvo zvandakakupa akaita here izvi. Vakanongedzera kumwana wavo, akanga achiti tunduma, akakandwa jira, rakanga risina ruvara netsvina. Pauriri paakanga ari, pakanga pakasoswa namashizha omuchakata, vachiitira kuuraya mweya, wakanga watibikira imba yose. Uchandomutora zvako mwana wangu kwawakamisa. Vakataura vakatarisa kuna vaMandirunga. Uku kutamba zvako kwauri kuita. Vakatarisa pachitunha ndokuti, mwanangu Chipo, ndabva ndatadza chose kukuchema. Vakati gwadagwa pasi, vakabata kumeso kwavo. Kudai akarumwa nechikara ndaichema ndichiti itsaona yapinda pamwana wangu. Vakanga vatendeukirazve kuna vaMandirunga. Kudai akarwarawo zvakatsarukana ndaiwana machemero. Kwete munhu kuzongoonekwa angoti pfau, pfarapfata, sehuku pasina amunzwa kurwara kwake. Mava kusekerera mumwoyo, imi makabhinya nebinyi. VaMandirunga vakanga vangoti pasi tsiki vachingogwauta kuchema. Zvawakaona kuti ndakakurerera mhandu, wakaregererei kuuya uchiti amai, jira renyu iri tadzosera, ranyanya kukurisa. Painge paine chakashata here? Kwete kunditsiga mutore wetsvina yakadai. Mwana wangu momonya mutsipa, ini mai vake mouya makandisira zimunzwa mundove pamusana pei. Mandirunga, chawakandipa ndabva ndachisema kwazvo. Hongu, wakati kashiri kakachenjera kanova kadendere neminhenga yedzimwe. Waigochera pautsi, yangu munhenga ichavava, ine mabviriri. Mava kunyangaridza muchiti Mwari atadza kushanya, makateya tsiva. Marwira akazopeta mwana wake, asi akaramba akasimukira nerwekure, ndokubva rwangova rutsetseya, asunga chiswe. Mashira handina mwana anorodzwa kaviri, naizvozvo gara zvako nepfuma yako. Handina mwana anoroverwa guva. Pamusha pake ndepano, hakuna kwaanoenda. Makazvidyira mudzimai wenyu, naizvozvo muchiziva zvamungaite pamaziviro enyu. Pano ndangouya kuzopurura chete kuti uyu mwana ndini ndakabereka. Zvino handigone kumutsungirira ndichiri mupenyu. Ndizvo zvawakada Chipo, mwanangu, kuti ufe ndisina kutaura newe. Ufe uchiitirwa makundano. Mwanangu, parufu rwako pachabuda chindeme. VaMandirunga vakagama murume wavo. Zvinhu zvisina kumboitwa kurudzi kwako nhasi zvotanga newe mwana mucheche. Ndazodzora mwoyo amai vangu. Ndazoramba kuti ndikusiye uchibandwa hona nembwa. Ndaramba. Ndochikurongedzera zvangu. Asi zivawo kuti shungu dzamai vako dzaramba kuserera. Handina kuziva kuti ndakakurodza kumhandu. Zvino kuti ndikutore ndende newe kumusha, ndingange ndava kuuya nepfudza. Wochisara zvako kuno kune varume vako. Wanzwa mashoko ababa vako muno.
Madzimai akanga ari mumba akangotarisana, hapana akasimudza musoro. Tiri kuenda iye nhasi. Kana paine chaunezenge uchida, pamusha pako pano unopota uchireverawo kuvarume vako. Kwatiri usazotevera usina shoko. Kana akutsungira, hama dzake dziri pano vachazenge vachikunzwawo. Isu hapana chatakakutadzira. Taikuda mwana wedu. Aya mabasa akabatwa nomurume wako, hatiziviso kuti hapana akatizivisa. Chokuita hapana. Takasungwa maoko. Mucheri weshana mutevedzeri. Mudimbidziri anosara ega mwanangu. Chipa akaburitswa mumba. Mururu ndokubva yabarika panze. Varoora vakadzungaira vakatanga kuimba. Urombo husiranwa. Urombo husiranwa wo. Urombo husiranwa iwe. Urombo husiranwa yowerere ae. Yowerere. Kutangirwa kufana baba o. Urombo hunoriranwa we. Nhasi nhunzi dzinotsva rukore. Urombo hunoriranwa we. Anochema munhu ndibaba o. Urombo hunoriranwa we. Vanochema vanditsegutsa. Yowerere aye. Yowerere amai vanondichemeiwo. Urombo hunoriranwa we. Vanondichema mazora gupa. Yowerere aye. Yowerere nyoka ndukuibva mugwarawo. Urombo hunoriranwa we. Vazimungu vatipa vapinda. Yowerere ya. Yowerere nyoka ruswa ibva mugwara. Wo. Urombo hunoriranwa we. Nyoka huru iti yapinda. Yowerere. Yowerere we. Pavaitenderedza chitunha vakabva vanyararawo ndokungoperekedza ichingova mhororo. Vamarwira vapedza kuperekedza mwana wavo. Vakatarira muguva makanga madzikiswa chipo. Ndokutanga kudemba. Mwana. Shure kweguva hakuna muteuri. Zvangu pano zvapera. Zvakanzi dehwe nderemuvhimi. Chisara uchichengeta vana vako. Ndambenge ndaita sekukuputira njere. Asi zvino ndodzosa moyo. Handisi kufara nokuti ndasiya ndakupfaikira pamhanda. Handichina nguva yokumbogara newe. Magamidzanwa anga ava pano waona. Tangatoita savatevedzani. Tarisa wachinzi takarasima pano parukanga rabwe. Panogokomera, parusonzonzo, pauchachoborwa namagora. Wosarawo uchiitawo zuva nomoyo. Hapana chakaipa pakubvunza. Mhosva inorondwa. Usazozvikanganwa izvozvo. Ini ndaenda. Vakatarisa kuvanhu. Mochisara mopedzisa basa renyu. Baba wangu we makwira miti. Vamashiri vakatanga kudemba. Iwe Marwira. Zvino zvagonzi ndaita seizve pakare. Marwira. Wava kukodzeka mukaka nechai. Baba wangu we chinyarara. Zvino chizhuzhu ndoziva kuti ndochitemerwa nani. Zvawave kupoya neseri komusha. Midziyo ndinotorerwa nani. Zvavamwe kusiya pasina charongedzwa. Zvawaramba kukwira danga. Ndoziva kuti ndori panei. Urwu rusvava rwawasiya. Ndoziva kuti ndorwuchengeterwa nani. Ndomboti hekani wabvuma kutema rukarwa. Ko, zvino aya mabasa ava kubva kupiko pakare. Iwe Marwira. Baba wangu we soko. Yava mhosva ka iyi. Ndatenda nekuteerera kwenyu.